Mukoma Jetwero nematambudziko ka emukomana Terry Jia. Ari kuonekwa pakaipa ma1 zvinozoti asina kutarisira pari Mwari waita kuda kwawo. Chokwadi. Mungati kudawo kuti kudii maringe nekurasikirwa kwataitwa na Terry G. Zvikuru sei nekuti munhu anga ane potential yakawanda mukukura muartist. Gomba rasiwa na Terry rinonetsa kuvhara. Nekuti Terry ndakashanda naye pavideo song yake inonzi Zimusoro yemujole. Natiri tatoronga maprojects ekutoti taida kutoshanda naye zvakanyanyisa. Saka kuenda kwaita Terry zvandirwadza singaiti nekuti pakaipa ndirwadza singaiti nekuti ndanditori murodhi kuda kutoendawo kunomuona then nezuro nchitobvawo kushuti ndiva ndikatoisirwa message nachipo zvikanza mukomana hasisiko but tatatoronga kuti tikangodai tonomuona muzi wache ranhasi singazoti tatotangirwa mukomana aenda asi industry yedu iri kushota futi Terry anga achiri mwana mudiki singaiti asi nepotential yaanga anayo pamusic yake ainge yakanyanyisa tachona ari munhu anga achaenda kumberi zvekutodaro saka seni zvangu ndirwadza singaiti. Alright, mungada kuti kudii kune maartist emuZimbabwe zvikuru sei kana dambudziko rakadai kana richiuya? Chanda kukurudzirawo kunesu vese vanoita tese maartist vanoacta everyone kuti kana ridambudziko iri kufa hakuna anoapply kuti nda kufa kana kuti ndida kurwara. Munhu wese anenge aida kuva ari mutano ende munhu wese anenge ane shuro yekuenda kumberi kutochemberawo. Saka kana dambudziko rauya saizvozvi tofanira kubatsirana whether anoacta anoimba anoita nezvei tese tiri vanhu vamwe chete but ndorimwe dambudziko rasara muZimbabwe kuti tinosarudza kuti ndiani afa kwakamira sei hatiri kubatirana pamwe chete. Saka tikagona kuita chinhu ichocho vanhu vemuZimbabwe tinoenda kumberi tikabatsirana. Kana parwara mumwe chaipo tofanira kubatsirana zvinhu zvisawanziwe futi kana kuti munhu ari kurwara zvibude pachena vanhu tobatsirana toona kuti anenge ane pokubatsirana pane dhora nechi tobatsirana. Maita ini mukana wamatiko kukurana anongoti rest in peace Terry ufambe zvakanaka.